Ndichikuchingamidzai zvekare pano paTrari 263 pano pachanga chikuzivisai manyuzi updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe, I really appreciate you nesupport yamuri kupa pa this YouTube channel. Rudo rwenyu runondisvitsa kure. Ndinokumbirawo zvekare ulike this video kana uchangotanga kuruona. Nyaya ndo nezvemuzuva nhasi inyaya inosirisa, inyaya inorwadza zvikuru. Ndinokumbirawo tinyore mucomment section rest in peace. Kutanga kwemonth raSeptember takutoreceiva maSad news taifunga ndezvaAugust chete, asi muZimbabwe zvoda tibugame pasi nemabhini magokora tichinamatira nyika yedu yeZimbabwe nekuti macases aya ari kunyanya kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nyaya nezvemuzuva nhasi inyaya iyo yaitikira kuChivu Highway Harare, ndo kwaitikira nyaya iyi yemota iyo inonzi Nissan Sun, ndo mota yandotaura nezvemuzuva nhasi yaita head on netruck. After yaita head on netruck, truck iri rabheuka, kana zviri kuoneka papiki zviri kutonatsooneka kuti truck rabheuka, iyo Nissan Sun yabva yavhurika paside apapa. Nyaya yata receiver so far inorwadza ndekuti driver anga ari muNissan Sun afira passport. Ndokumbirota zvatinofunga comment section pamusoro penyaya. Tarwadziwa zvikuru, reukama chemaine tariro. Munhu anenge abuda mumba achiti ari kudzoka but unozotambira sad news dzekuti hama yako yakusiya. Izvi zvinorwadza, izvi zvisingatambiriki. Musinoita receiver sad news futi dzebhazi iro rinonzi Tamuka kuti rakaita accident rakauraya vanhu vanosvika ivo 5. Nyaya dzatiri kureceiva munyika yedu yeZimbabwe zvinorwadza. Ndatinamatei satanism yanyanya munyika yedu yeZimbabwe. Much love.